ndiro headmaster. Pakabiwa mapanels, solar panels. Zvadaro vakashedza n'anga. Andizoti vakashedza vachiti amene kuti zvada kuti zviitwe sei. Sezvara zvangu kwanoita nekuti kana pabiwa zvinhu zvinoenda kumapurisa. So vakashedza n'anga ndozondifonera vachiti pane n'anga iriko kuchikoro. Ndikati idini vakunditaurira n'anga yatoti yato pachikoro. Ndikavarambidza kuti aiwa hazviite kuti muite basa ramuda kuita pachikoro ipapo. Asi havana kuita sei, havana kunditeerera. Vakaendera mberi nebasa ravo nen'anga. N'anga basa ravo ravaita n'anga yakati kuti ite basa rayo inoda ropa. So ndofa kwakazotsvakwa huku here kana kuti mbudzi yakazoita kuve neropa kuti n'anga ite sei iite basa rayo. Zvadaro ini ndakazovashedza kudare rangu ndichivapa mhosva yekuti zvandanga ndataura kuti musaendere mberi nezvenyanga zveizvi ndozvandakavashedzera kudare ndikavaripisa kuti havana kutenda zvandanga ndataura. Asi kwazoita manje yeropa iyi ndikati ndaita kudiki handikwanise manje ndiende kuna mambo wangu ndonyaya yacho. Ndaripisa mbudzi. Izvo zviri kutaurwa pamusoro yemambo wangu zviri kutaurwa ichokwadi kuti ndo zvandakaita. Taura ini musingaoneri Zvakanaka. changamire mhosva yabvurwa asi panyaya yeropa ndopazosimudza ishi kudzida kwendhamu nekuti pakashandiswa ropa pachikora. Rakuda kuzivikanwa kuti ropa rakashandii ndo zvazoita kuti isha wazove kuri. Changamire zvichidariwo headmaster pamwe ndo vakatotsanangura yadare kuti wakafamba sei nen'anga yacho kuti ropa racho rekutaurwa rizoita tidare rijekero kuti chii chakanyatsoitika kuti wasvikawo pakuzoita izvozvo ende chiri chikonzero chii. Wakazobatwa here wanhanu hawasati saka yakasenzei n'anga. Changamire wangu chekutanga ndinoti ndinokudza sadini. Chechipiri hasha dzimwe dzenguva dzinokupinze muna taiserewa. Ndingangoti ndichisvike munzvimbo ndakabirwe kakawanda pachikoro nekuda kugumbuka kuti zvaramba zvichiendeka mapurisa ndaramba ndichienda hapana chiri kudini chiri kubuda. Saka ini ndakataurirwa nditori muno mutaundi ndafambire school business. Mbavha idzi dzakuti dheerera ndokutsvakawo kwakone namba dzandakapiwa kwakufonere n'anga. Ndikangoti handina kufonera ipopo ndakasvika kuchikoro changa chiri china. Ndasvika chiri china ndakabva ndagumbuka ndichingosvika zvikazi ndo zvaitika masoro ese akudini hakusisina. Rekodhi yekubirwa yanga yandinyanyira ndakabva ndakugumbuka kwakufona kuti kana n'anga dzichikwanise kuuya dzigadzire vanhu ava kuti vadini vabatwe. Friday yacho ndakamukire kuende kupolice station kwamatsika. Wakanditaura kuti suspect ndiani, tikati inini handina masuspect nekuti zvinhu zvakaitika handingati ndine suspect. Asi bundu rangu ngerekuti ndaramba ndichibirwa. Saka inini
ndiri kuti kana ndikakwanisa dai ndadaidze one n'anga inondigadzirira. Naizvozvo ndakauya kuno iri Saturday ndikatora n'anga achiti vanobva somewhere kudarika Kairesi vakati tinozvikwanisa. Taenda tikati ndanga ndine umwe wangu chairperson kuchikoro vakati zvigoni kuti tiite zvinhu izvi Sadunhu asingazivi nemasabu. Ndakafonera Sabhuku Denhere, ndikafonera Sabhuku vamwe waDenhere zvakare vanoshandisa kuti ndapfunya. Vese vanga vasikabatiki kusvikira vazonditi tiri kuHarare. Ndakafurira ndikafonera waMuzvare ndikati no ndo nyaya iripo. Ndaedza futi kufonerani Sadunhu dziri kudini dziri kuramba. Ndakaenda pana Sabhuku vanova Mupatsi. Taedza kufona ndataura nyaya zvikazi iyi nyaya inini handidini handiikwanisi. Zvakutoda Sadunhu iwapai pachawo. Ndovana wazoedza kufona yaramba kufona tobva tasvike pakuzobata Sadunhu. Sadunhu ndotaura nawo ndakapuwe foni kwakutaura nawo. Sadunhu ndo nyaya iripo. Vakati inini mudunhu rangu hamudini handizvibvumiri. Ndope ndakakakwadza ndikati saka dambudziko rinoramba richiende mberi here ndichingobirwa pachikoro. Ndakadzoka vakangoti inini handizvibvumiri. Semunhu anga ari neshungu nemasoro akabiwa anova ndiwo anopambe mvura. Tikati no ndo zvaitwa asi chekuita inini hapana ngekuti mwanga mwatodini mauya. Takabva pachikoro kwakudzike kugadheni. Wati ndinode kuti zvinhu zvangu ndichiita zvinode ropa. Ndikati ropa rengu akataura zvikazi kana jongwe. Ndakatore jongwe rangu pai mudanga ndobva tadzika. Ndikanza chiuraya wega jongwe wabva ndauraya kwakuise pakabiwe masora. Wakati alright isusu tadini tapedza basa redu kwakuto kugadheni. Ndio mamirire zvakadini ezvakaita. Sadunhu wakazondidaidza kuti waite zvisina mutemo. Ndikati ndinobvumirana nazvo. Asi chikonzero nhasi ndinacho chishungudzo dzezo kuti chikonzero dai ndakwanisawo hangu kuti ndibatsirwe nekuti zvaramba zvichiitika. Saka Sadunhu akandipe muripo ndikati ndinobvuma nezvemadini nezvemataura. Tiri padare ndopekazopinde vamwe vanhu vane pfungwa dzakasiyana siyana. Tichaziya seiko kuti chikoro chedu chakachena kana kuti mwatounze satanism pachikoro. Ndope ndakati kana zvakadaro ndiendesei mberi kwaMambo Makoni. Kana kwaMambo Makoni kuchikwanisa vachikwanise kundipawo kuti ndichenurwe kuti ndakamira sei uye nekuti akabe zvinhu zvechikoro izvi ndiani, nekuti 6 times ndichibirwa zvinhu zvinokosha. Saka vanhu vanga vari kuchema kuti pamwe headmaster ane huromba. Saka nekuda kweropa iroro rindakateerawo ndizivi kuti purpose yen'anga yakuti zvidaro zvanga zvakamira sei, ndo zvendati ndiri kukumbirawo changamire wangu kuti kuchenurwa muripo nekupowa nachiremba kana muchikwanisa kuti zvibude pachena. Ndatenda pane nyaya ipapo nekuti zvikoro zvizhinji zvine satanism ende vana vari kuita zvakawanda. Saka kana padeurwa ropa kudaro mangwani pamwe tozoti tagara kana 1 week 2 weeks tozoona zvakudi vana vakuputsika vana vakudi ndosaka ni ishe wako wakaona kuti zven'anga yoyayo motoisa ropa muchiita so hazvizikanwi kuti kubirwa here kwawakaita kana kuti urombwa wawakuunza mumusha. Ipapo padi
Normally kana padaro kazhinji waifana kuenda kwaishe wokumbira ishe wale matare awo avaikwanisa kakuunza kuno kuti zvioneke kuti chii chiri kuitika, zvinhu zviri mulaini negwara redu rechiungwa. But kana wakuuya chikoro ipublic institution, haisiri private institution yekuti iwewe wega unondotora wana chiremba waunobva gairezi anondoruda wataura kuti akabva pasi nhale pasi kwenyika ouya wega muno makona hatina here vanhu vatinoziva kuti hawana urombo, hawana zvidhoma, hawana kuita vanokwanisa kuti vatibatsire. Ndomubvunza ndazokubvunza kuti ko up to now zvaitika mafaniro acho wakaona here pamusoro yechingamiri masola hazvisati zvauya. Ndingangoti ndakambosvika rimwe gore futi ndabirwa, that was 2021 or 2022. Ndakasvika kuna SANU ndikakumbira kuti ndanga ndichikumbirawo kana zvichibvira nekubirwa kwandiri kuita kuti mungandipawo vana chiremba here. Ivo vakati handigoni kukupai vana chiremba. Vakandirifeya ndiwonya kundipa foni. Ndikafona kuno zvikazi aiwa ari ukoko ndisadunho zvakare anokwanise kuite matanho, isusu hatikwanisi kuti ndisadunho. Ndakafona ndikavatsanangurira ndichibva ndakonyarara zvakadaro. Unoko hakunai tinana chiremba dare redu rinana chiremba ungadai wakauya pano padare sekuuya kwawaita odi kana kuti iwo even ishe vanoziva kuti tinana chiremba tinoshandisa mudare redu rechiwanhu kuti vaite dare iroro. Saka tinoona paine mhosva nekuti mhosva iri kutyirwa kana yavari kutyira ivo ndeyekuti hatizivi kuti nekuti dai yanga iri yekuti wakarapa kuti pawanikwe zvinhu handiti ungadai wakazviwana but hapana chawakawana saka wakasiyei. Ndo mubvunzo unoramba ishe wainawo kuti kana kuti iwo wakaita izvo kuti mapanels acho awanike hapana chatichawanikwa saka chii chakasiyiwa. Ungange uri kuseenzesa kuti pabiwa kuti uye pachena and as a public officer haubvumirwi kuti uite zvinhu zvakadaro papublic institution. N'anga unoidaidza kumba kwako wemene unoitwa kumba kwako not papublic institution oro kuti mudzimba dzenyu dzamunogara ipublic institution haisiri imba yekuti imba yako yawakatenga woita zvakadaro, nekuti mangwani panozouya umwe ogara akuvhumuka mumba imomo akuona zvinhu imba imomo iwe watransfewa nekuti nhasi unotransfewa unzi chienda kwakati iwe wasiya wati isira mhiko nekuti n'anga dzinenge dziine mhiko zvinokanganisa. Saka pakakanganiswa ndovatoti dare toita sei kachanganira kuda sezvo society iri kufungidzira kuti headmaster wanenge wakatiitira zvisizvo zvinenge zvakadii chakambiri kuti wamboonekwa nachiremba wedu wedare kuti haana zvakaipa here zvakasiyiwa pachikoro ipapo. I think zandizvo ndo zvamunoda zviri pamuri chakanaka. Vari kuti imimi munozvionawo sei kuti community izozive kuti no hapana chakasiyiwa chakaipa. Ndo zvatinodora kuti kana tadzokera kucommunity tinokosa zvawatsanangurira. Vakahirwa kuti vakafonera ishe vakafonera masangano vakati vakafonera muzvaro indi muzvaro kwaishe vhekerdinanya vananzi vakafonera muzvaro.
yatokoreka kuti wakaroka asi I think tochienda kuseri kwechuku kuti pamusoro mama ndingadira kuziva zvangu kuti sinza wari head wana deputy wavo kana TIC kana mheno senior teacher ipapo iyo avachangamira ava zviiti wauya nani ivo vavasi pachikoro mauya nani anozoona kuti kuri kuchenerwa kwamambo machenerwa SDC yenyu iripo here panani wenharaunda unobata nechikoro nemi kati manguva yemega kudai SDC varipo muripo machena changamira ngandifambe no problem saka unoita nawo nachiremba simuka yarimeni ndatenda changamiro wangu muchadzoka isati yapera zvakanaka muchadzoka saka sekuendera wasvika kuti ndiri kuona nyaya yekukumana panapa iwe murume iwe ndiri kuona uri munhu uri kunzi une zvawakaita pachikoro asi handina kuona kuipa kwawakaita wakazvichemera asi pachikoro ipapo patori nevanhu unenge uinavo vanhu ivavo ndo vari kutounza vari kundotaurira vanhu vari mudhuze wemumusha kuti uyai pakati pane zvakati pane zvakati ndo vari kutobatsirana nevanhu vari kuba pachikoro saka kuti iwewe manje society iri kutoti haichakudi pachikoro nekuti vari kuti wauya kuzoda kuona uri kuzvida kuzvisimudzirei izvozvo hazvinei newe asi zvine vanhu mukati wabva iwo wazonzo kumusha kwenyuwo imimi mwere mine matare nei muchiita saka ratoo jambo ravo rekuti zvekwenyu kumusha hausa hamuchadzigadziri iwo achita nekuti wakuru vaizviita vanenge wakafa saka chiremba azoti aiwa ina handisi kuda kuti ndipo kuchajai zvakawanda ndiri kuda mbudzi nhatu asi pambudzi nhatu ndida kuti mungondipa mbudzi imwe chete chete dzimwe mbiri mozondipa iyo vanhu ava wadi wabatwa wawe iwo ndo wachazoripa zvakawanda asi chendinoda kukuudzai ndechekuti uyu munhu akauya achiita basa kubvira kutadza basa haana zvaakamboita zvinokanganisa mhuri yepachikoro kana kuti iwo unonzi une ropa kana chimwe chinhu chawakabata hauna ingoriyo jambwa zvaro saka handipei ndigadzire iwo vanhu ivavo vari kuita izvozvo kana vazobatwa ndo vachazoripa kuna sekuru bemberi saka ava wabva wati regai ndibvisa hangu mbudzi yacho wabva wabvisa mbudzi yacho vachibva vazopuhwa zvavapuhwa wese wari 7-6 kunzi chiendai mundoita pakabiwa zvinhu izvozvi mundoita izvozvo nhasi maita mozodzoka ini muchindiudza ini ndatotuma zvinhu zvangu ndo mafambiro ataita pane pamwe vanesi here asi wacheneswa zviita tsuru chimadzishe unoona kuti zviro zvako local ukandodai ganganga dzako kubva kunze manje unonetsana nemadzishe then hazvizokufambiri zvakanaka I think yapera una raakuenda vanotaura kuti aiwa zvakachena vanhu ivavo toona kuti rinofamba sei dare iroro raoko okay mosimuka imei